course, soul food. And joining me in the studio, his name is Bishop Musa of City Gates Ministries. Good morning to you, Bishop. Good morning, DJ. How are you? Ndaitwa disturbed nalewe zvataura panapa rooms. Sakamand, our training story for today. They're talking about how there's a man who committed suicide because he had sent his wife to school in the UK, invested his 5,000, good education, come back, and then Tobatsrana Pamba. She comes back and then she tells him, you're not my type anymore. So now, Pastor Joe Daniels then says, Munu kana character munu inobudane mari. Kana munu akazochinja character mane mari. That means yanga gareka surprise wa zvayo but ndo zvaari. Yeah. So now we were talking and I was like, but kana munhu tomboti ari kuhasla. Yeah. Tomboti kana pazimix pataura nalewe kunzi pazimix. Ari kuhasla pazimix. Okupa mari yekuti uende kuchikoro. Now because iye zvaanoziya is the street language. Yeah. Yes. He is good at what he does in the street. Whether it's got a car sale, whether it's got what, buying and selling, he is good at that. Okubhadharira fees kuti uende kuvarsity. You go to varsity, you come back. Now one my degree, one my PhD, one my doctorate. And next thing, what's it called? Why an MD for a company? You're right. Yeah, you're doing well. But then now Lewe says, I work a party, munakazi no mangwe my rooms, because no mangwe my rooms. Ndikavunza what muruma kwanta basere. Pane zvimwe zvinosumbusheka kuti aufa. No, this is the problem that I've been having with Lewe for the past years. Because I feel like you should just be proud. Because Mario Ndweka kushisa uri, he's a good hustler. That's upgrade, Danny. You upgrade. How is he supposed to upgrade himself? What do you understand the street language? How is he supposed to? Street mom. Wana wangoziva kuti when you talk of where you are coming from, it strengthens your testimony. It does. Chino the testimony. Ukada kuchinatsa stereki chinoshaiwa simba rekumotivheta vamwe kana kuencourage vamwe. Hapana chinoshamisira kungotaura kuti ndobva kudharo ndo handina kunyatsodzidza, Mwari vakandiwanira nyasha. Wandoona ndiri panapa, chakandiunza pano imari yemustreet yekutengesa mafoni. This is what has made me to become who I am. I've also discovered kuti among the elite kwakanyanyisa kuva fake stereki. True. Even ukaenda kuma gatherings awo kuma party kwawo kwavanomboti sheds awo, you just see a lot of ungenuinity, even the way they drink, the way they talk, the way akuna mnanseka chiti akuna mnanseka zvakada masekera everything is fake. Zvekuti you may end up throwing munhu akakubatsira akamira newe under the bus. Under the bus. Yes. Uchizviitira vanhu who have got a worse, much worse background than yours. Vamwe vanhu vari kuitira izvi, pamwe vakatovhara vamwe vanhu, pamwe vakatoitisa vamwe vanhu kuti vavabhadharire. Iwe wakaitirwa izvozvo nemurume anokuda zvokuti paunotaura testimony yako, instead yekufunga kuti zvichakunyadzisa, people may begin to see you with another eye, as a woman who is more appreciated. And besides, kana wakaona kuti munhu has type yangu, why not upgrade him? Iwe kana asikagona kupfeka mudzidzise iwewe. That's what I'm saying. They were blue here. They're green. Anyway, it's okay, Bishop. Let's drop it. Let's get into soul food for this morning. We're talking about dealing with rejection. We are to reject you, but anyway. Okay, Yes. we are talking about dealing with the spirit of rejection. I would just want to give a foundation because I want to one day. Rejection is when nature ignores you. Rejection is when people ignore you. Rejection is one of the major things that Jesus dealt with, because when Jesus came to this world, his main agenda was to die for us so that we may receive the atonement for our sins through his blood. But Jesus did not just come and just went to the cross and died. Ane upenyu hwaakararama in between. And the daily life ya Jesu pane chinhu chimwe nechimwe chaaidhila nacho. Chimwe chezvinhu zvakawandisa zvaakadhila nazvo rejection.
ukaverenga Isaiah chapter number 53 verse 3 kana kuti yese ichingodzika yakadaro inonyanyotaura kana kuprofita pamusoro pekuuya kwaKristu nezvaachapindana nazvo uye kuti aizviitira the whole world. Verse 3 says, he was despised and rejected by men, a man of sorrows and familiar with suffering, like one from whom men hide their faces. He was despised, and we esteemed him not. So I want you to know that whatever I am going to talk about, whatever I'm going to explain, you don't need to be depressed. Okay. Because Jesus dealt with that already. What you just need to do is to realize what Christ has done, put it, activate it in your life, and see changes happening in your life. So I want you to know that when Jesus came, he did not come in splendor, in abundance, etc. There was nothing that could attract us to him, which means Jesu Wamunoona uye ane bvudzi rinoyerera akanaka ane jira reredhi handiye chaiye anga ari panyika. Ukaverenga Isaiah ichakuudza kuti wakanga ari munhu anga ari easy kurejecta. Jesu waiti uchimuona achiuya according to this scripture zvinoratidza sekunge anga atori munhu wekuti achiuya unogona kutobata homwe kutogona kubirwa pano. Anga asina kufitwa neujesu hwacho, anga akashoreka, anga ari munhu akazvidzika pakutaridzika kwake. That was deliberate. Kwanga kusiri kuti Mwari akashayiwa mutumbi uri nani wokushandisa pana Kristu, but Kristu waitodhila nevanhu vanofunga kuti vane mitumbi yakashoreka. Kana uchifunga kuti you are not beautiful enough, kana uchifunga kuti hauna stature kwayo, ziva kuti Kristu akanga atozviziva kare usati wauya panyika, ndokutodhila nazvo zvese izvozvo. That's why at one point he asked his disciples, who do people say I am? And the people gave different explanations about who people say Jesus was. And then he said, okay, forget about people. Who do you say I am? I am. The Bible says, and Peter said, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus confirms and says, Peter, you are blessed, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this unto you, but my Father in heaven. In other words, Jesus is saying, by just looking at me with an optical eye, with a physical eye, you can't say I'm the Son of a living God. Mwari ndiye atouya akataura kuburikidza newe, kureva kuti kunyange iwe Peter hausi kundiona that way. Remember, he's asking people that have been with him, achisimudza zvirema, achiita all those miracles, but still people could not marry the miracles to the figure ya Kristu. So Jesus dealt with rejection even across. Everyone else ran away from him, right? Saka ndapedza nekudhila newe ipapo ndakuchidzokera to the spirit of rejection. Okay. The spirit of rejection is a spirit that makes you unappreciated. But when you do something chiri right, pagoshaika kana one anogona kuona kuti zvawaita zvine musoro. Paunoita chinhu chiri wrong, zvigoita sekunge ndiwe watadza kudarika vanhu vese pasi There will pezuva. be multitudes, yes. Toda kuti uzvizive kuti kutodiwa nekusadiwa zviri spiritual. Ukaenda kubhuku yamapisarema pa109 inotaura pamusoro pezvituko. Chimwe chezvituko chinoti, let there be no one to show him kindness, which means kutoratidzwa tsitsi kana kuti tsiye nyoro inotori measure yenyasha dzaMwari. Rejection basa rayo ndere kubvisa anything chiri good pauri. Rejection inogona kutotangira mudumbu chaimo. True. Unozviziva here kuti baba vako iwewe ndiye muapostora wokutanga muupenyu hwako. Yes. Ndiye mupurisita wemusha. Mai vako
ndivo muprofita wokutanga muupenyu hwako, ndo vakatanga kutaura kuti ndine nhumbu, ndo vakatanga kurecognize kuti uripo. Ende mwana paanenge ari mudumbu, automatically zvinhu zvese zvinotanga kuitika around that child zvinoenda musubconscious make, zvine chekutoita nebehavior yake kana achinge aberekwa. Ndoda kuti ndizive kuti mai vako pavakamitiswa iwewe vakati ndine nhumbu, muridzi wayo mashoko aakatanga kutaura ndeyekuti kudii. Kana akatanga kuti no man, it means pakatanga kutaurwa nezvako, at the mentioning automatically you were rejected, not just rejected, by the first person who is supposed to embrace you. Vamwe vanhu vanosuffer a rejection because they were rejected by people who were supposed to love them in the first place. Zvekuti vakakutakudza kusagamuchirika, zvekuti kwaunozongoenda hakuna acho anozokugamuchira because hauna kugamuchirwa nemubereki. Pawakaonekwa kuti uri mwanasikana, baba vakati chii? Vakati mauya here tete, kana kuti vakati ndaida mukomana. Kana uchinzwa paidiwa mukomana iwo ndokuya uri musikana, in other words haifana kukugamuchira, akati uri mistake. You are not what was being expected. Wakambofila sei panonzi ko ndiwe DJ Eve wacho? Ndeitofunga kuti meno zumo. It makes you feel like saka murikuti zvamaona izva handizvo here. You see, saka most of the people were rejected vachibva mudumbu. I will read this scripture, Ezekiel 16 verse 4. Verse says, on the day you were born, your cord was not cut, nor were you washed with water to make you clean, nor were you rubbed with salt or wrapped in cloth. No one looked on you with pity or had compassion enough to do any of these things for you. Rather, you were thrown out into open field. For on the day you were born, you were despised. So kunotorere vanhu kuti the day they were born, they were despised. Imagine a little child achangobuda mudumbu, poshaika anomugeza ropa, poshaika anomuzorawo munyu, poshaika anomubatawo zvakanaka. Could it be even this day that when people look at you, they still see ropa rawakabuda naro muchizvaro chako? Zvekuti havade kuassociate newe because you are yet to be cleaned. Zvekuti the umbilical cord was not cut, which means, could it be that you are living the life of your mother? You are still connected to her, that whatever she has gone through, you're also going through the same thing. So rejection inokonzeresa kuti even uri panguva inoratidzika kuti unonida help, no one wants to help you. And remember, even when a rejection, people do not reject your help. They will want you to help them. But when it is your turn to receive help, help may not come. They leave you out dry. Saka rejection inokonzeresa kuti upedzisire wakufunga kuti you are not worthy. You are irrelevant. Exactly. There are people who are living anyhow right now simply because they were rejected by people who were supposed to embrace them. And dambudziko rejection ndeyekuti munhu akagarisa achirejectwa anoguma ava a danger even unto others. Anotanga kufunga kuti hakuna anomugamuchira. Anotanga kufunga kuti hapana anomuda. Zvokuti kana ukazomuda iwewe, they'll never accept. They will always question your love because where they are coming from, it's not there. It's not there. Yes. Unoitira munhu zvese zvaunofunga kuti munhu anodiwa anoitirwa zvakati, they will still look you into the eye and say unondida here. Pakauya munhu ari kurevesa muupenyu hwavo, they will never take that person seriously. There are people right now who are suffering in marriages because they got married to people who are suffering from rejection. So no matter what they try to do for them, it's not accepted. When you do something for her, when you do something for him, it is always misinterpreted into something. Uri kunyangira chi? Pane zvawaita. Zvanotanda kuziva kuti wandiitira zvakati because this gift I'm not even understanding it. No matter how much you try to be romantic, they will question that romance. Why? They have been rejected for a long time. So they no longer believe kuti kune vanhu kwavo kunze kuno.
akauya netemu rekuti madzimai ese ipfambi, akauya netemu rekuti vanhu vese varume vese imbwa. Munhu iyeye ane kwaari kubva, kwaakaratidzwa umbwa navashoma, akaswera nahwo umbwa ihwo kusvikira ndokutora brasho iroro ndokutanga kupenda munhu wese, zvekuti vanhu ivavo they don't see good in anyone. No matter how much you try to please them, you can't please them. Why? They have been rejected. So it's not only the rejected people that we must feel pitiful. No, it's also those that are associating themselves They're with now on the rejected. receiving end. They are now they are now on the receiving end. And at the end of the day, zvinokonzeresa kuti munhu uya ari kusafa rejection yawo apushe munhu kwaye away. And kana asucceeda kumupusha over I knew he was never going to be with me. I knew it was all fake. But achikanganwa kuti yava input yake yaakuchiisa to make sure kuti zvaari kufunga pamusoro pevanhu zvazadzikisika. Every time pese pari kuitika something ari kuzviita akavhura one ziso. Ari kufunga kuti they are being careful. Achikanganwa kuti they are now being abusive. Yeah. Unozviziva here kuti munhu anogona kuita that attitude kusvikira asisina munhu anoswera naye. Yes, vanomuavoida. Ini namundide, vanhu muri feki, vanhu makazodidi, and all that. Kuti umubvunze kuti how do you define a fake person? They can't. Anongofunga bedzi kuti anything chiri correct, zvinoreva kuti chiri fake. Yeah. Yeah. I love you. Oh, nai. Why are you saying that? Hey, Taneta now, my I love you. Tamanzwa Taneta. Sandofana kukuti chi exactly tugone kuva neconversation inonyatsofamba zvakanaka. Kuna munhu anobuda munhu kunze kuno. Kumbori nerudo here. The Bible says whoever does not love does not know God, because God is love. Yes. Before I get out of your way and put this foundation, if you think love does not exist, you are saying God doesn't exist. Yes. And because you are saying God does not exist, in other words, you are saying you yourself does not exist, because you can't exist outside God. You can't. So in other words, when love does not exist, it means you are saying you yourself are fake. Thank you. Powerful. So he was just laying the foundation, dealing with rejection. We're going to continue with this next week. So Bishop, you've got a page, you've got a phone number. How do people get in touch with you? Okay, Cheche Depa phone in Wanikapa 773 115 025 773 115 There we also help you with counseling. Zvatinge chitaura izvi dzimwe nguva unozonidha kuti tinge tichionana tichitaura tichibatsirana kuitira kuti ukwanise kuvandudza marelationships ako, even in business field, family, marriage, relationships. It will make you a better person. Find somebody to talk to and are qualified to talk to you and help you. Then ku church tinowanika pa New Fantasyland opposite Eastgate, that is corner Robert Mugabe and a 2nd Street, Gutaguru Reharare. Tinotanga na 5 to 7 every Thursday, 1 to 3 every Saturday, and 9 to 1 every Sunday. And WhatsApp yedu, Facebook yedu yakanzi Dr. BMC, same na YouTube channel. Thank you so much. Right, Bishop, thank you so much for joining me this morning. Looking forward to the continuation next week. So, right, this has been So Food right here on the Morning Galaxy. We are Star FM, sounding good all the time. It's 10. It's time for the news. This